Kana ipapa pangotonaro
asi ndatokuti handikakutangire ndikandese ndomu advance ndese ndikutanga ndikufamba kwese kwakuita usiku tutopana kokuchenjerera because ani kuchenjerani tsogera ugare pasi apa ini ndorara mumba Alphonso unozviziya kanga ndiri ndimutsa ndinomutsa na fabo kurogoti eka bati pamuno kuri chokoko gara pasi apa ana zvauri mutaura izvi Mara ndau zvenene chicha bhutsu. Eka nebhutsu ndimune chichibiza. Seyo. Pazi yakanaka takuitura. Nuitura kubva. Ndakuitura. Ii ndakaitura zii. Ii ndakaitura zii. Ii ndakaitura zii. Ane chichibiza. Ndakaupa mari. Ndatenga nhasi. Ndakaupa mari. Inai. Ndatenga nhasi ane chichibiza. Akakuvhara bhutsu yacho yaudaro chikicha kuvhara kwakakuita chii wana panzvimbo anenge akubaga because t-shirt imbavha akamubaga tinoona uzimbavha anongera kuzvirira tinoona uzimbavha here I'm a re-guestar in life I'm a re-guestar in life oh sadaitu aizvedu tenda tsanga ime 5 rand chibagere eh Andina 5 rand kupa munhu. Apa 5 rand yake tinedu. Vakoskora sei umwe gumbo. Ah 8. Ah 9. Ah 8. Mure wabato warohwa. Anasi amangwana kuna akina. Kuna windi windi president ndi windi president mangwana ma ticket ndi nawo ma ticket ndi gira seyo banje twarafa ai zvinoza zvina basa vanoto zendi anonzi vendi don't know like veneta uya ha satopina ndi jeff kuenda kuenda ndokunova veneta uya si ndiwo jeff ndiwo ibata bubu what problem ndiwo ibata seje internet Achi vendeta. Ba vendeta no ba. Ale bata se jeb. Achi vendeta. Achi vendeta. Ba non kana mu YouTube. Saka waka garire pana bona swada pina mu YouTube. Wa itaka mu tenga masukomba. Ayo shawa. Kwe moshe. Ma mina na moja wa doti puti. Yo na ro kambaira. Yo mama wa mami wa mami swa wega. Maya ndozvatinoita kutibure pa YouTube. Yo uzimami. Eh atembotata wa mami tandotita 10 minutes. This is a ghetto. We are living in the ghetto. Vaya kuno kuga. Asimurewa. Mami sana tichita sechiputika. Vamwana mushonga. Vanoshanda wezvikuri ndozvimurewa ndinokwira miti. It is say. Yes, akwita vamwe varuto commander fight Jesus kutoti ndotokwira kuti vananga ndo wa mami sauri pa Jesus. Vamwe Ndira jitara kata wakanokedzera ini. Ndaro vakakutora kuti vakabvisa. Arikuziya vari kuvanokedzera. Haini parike nimure vafane, varike nindaka urwa 1 gwadi cheta umuke. Eh, ama kuda asangani. Izviti. Sawo nditi gudo vanhu. Amuni huromba. Sevwa kuvuya. Godzilla. Lana asikatore video ndamuka. Vaziya vaziya waru vaziya. Okay. I'll take it in. Murewa panyaka bajoza chiri ata iyo mwana. Murewa hanzi wakachuka kusageza chete. Anikeda kusaita sei. Ayo anibichi. Ane manza. Saka njanzi yakonyasha anobhisha. Murewa. Mure. Yakoyanya.
Pajana chibone nino chapiwa naTinhonho. What a stupid. Christmas is coming. Champagne, my presents. When my presents opening Boxing Day. Boxing Day, you know what is the other way? Quang. It was in Quanguno Naya. It is no nice bugger as a fool. As a fool, a woman, so can have a man, as a fool, and also can have a disappear. Varro, a patch of papa, you know, a sick man. I got seven of my younger one. I own Panayun. I got seven at Dombo. Dombonumzia. Dombonumzia. Dombo, I got seven of my new shoes. I'm on a pan out, peanut out with some sort of a pan out.